Wakabvisawo zvakawanda sei? Ndikwana atezvara vangu asati ndatombovaona. Atezvara uchazotoona? Hauna chawatovabvisa? Handivaziva. Handivaziva. America neBritain teererai. Zvanzi ndane makore anogona kusvika masere ndichigara nemudzimai wangu. Mwari vakatikomborera vakatipa mambudzi maviri. Asi mudzimai wangu iyeye vabereki vake kusvika pari zvino ndigere panapa pandabviswa bhutsu apa handivazivi. Iwe musikana watomboenda kumusha? Eh, ndinogara ndichienda. Ndinogara uchienda kumusha. Haugoni kumbotaura mudiwa wako kuti handei kumusha. Ndogara ndichitaura asi haabvume kuenda. Haabvume kuenda. Nechikonzero chekuti? Handizive. Maonero ako anonyatsokuda chaizvo. Haa kundida chaiko apa sisina nekuti handisi kugara naye ndikutogara ndega pamba. Iye ari kugara kugirlfriend. Eh, inga ngozi yacho yako. Ana atezvara vasekuru havangouya kudare kwenyu vasina chikonzero chinenge chavatongonya kuseri kwavo. Vanenge vachikuti ava vana vakaita sezvo vagarisana havadi kudisturba dzimba dzevana. Ndozviri kuvato. Ko Boniface wandinyepera kai? Andakubvunza kuti kugara nese kana Ah, ini chandoza ndikuti kuti kugara tese zvavo zvekuti hanzi kugara pavo pavo ka. Ah, ndizvo. Nhasi wabva kupi? Mune two vakadzi. Une vakadzi vaviri. Une two vakadzi. But akuti tikuwandira one side, tikuwandira one side. But two vakadzi vandinavo. Tikuwandira one side. Ndito pa 3 days 4 3 days dzapera idzi. Ndandiri kumba kwavo, ndakabva kumba kwavo nezuro chi. Chete. Pazuva ese 3 days dzapfuura ndaitira maziva kuchinja. Unogona kuva wakaenda waona samanisi. Ezra akavabvunza handisi kuda kutsvaga izvo. Waona samanisi ndoba wakazomhanya kuenda kupi? Ndiyo mhinduro isina mugaro. Izvo zvamutaura ndi. Eh. Inini handisi kuramba panyaya dzedzo handisi kuramba handisi kuiramba nyaya iyoyo. Uyu ndiye mukuru wacho ndizvozvo mudiki wacho aripo Waari kugara naye wacho. Ndiwo ari kuwandira. Waari kugara naye wacho ndiye mukadzi wake waari kutaura. Asati amutora anogara naye. Ndone 5 years ndinaye munhu iyoyo. Ndoti handisati ndamutora 5 years. Ndoti handisati ndamutora mukadzi ndozotora 5 years. 5 years ndinaye ndonzi handisati ndamutora adatorwa sei. Ndisati ndatiziva vabereki vake mugariro wangu nemadzimai aya haa wakaoma haugari pamba pagari kwezvikudaro nokuti zvinhu zvakaoma pane mukadzi wangu mukadzi wangu ataura anotaurisa zvisingaiti ota makuti varume vanotongwa nevakadzi zvakanaka wabvuma zvako kuti uri ku une kodzero yekubvisa pfuma inodiwa ndine kodzero nayo une kodzero nayo yekubvisa pfuma iyo ndizvozvo pane zvavari kuda apa apa pane chaunopikisa ah, pane zvavari kuda apa pana chandopikisa handisati ndavapa Vabva vauya baba wacho. Eh, ava. Uyai, uyai baba, uyai mugara. Tonovaudza. Ava vanoti. Vanoti wani? Boniface Mlisa. Vari panze. Eh. Zvakanaka, vari kuuya zvavo, hazvina kuipa. Mumwe chete ngaakaipa. Tsvaka zvako kugara apa shamwari. Ndotezvara wamangwana. Chatava kuda kwamuri ndechekuti akambopewo chiiko mukwasha wenyu vatikudaona vanhu two makambopiwo chii? Alright, zvakanaka. Imi va vaBoniface. Bonias. Bonias. Eh. Pano pakanzi Boniface. Bonias ani? Mlesi. Mlesi. Eh. Alright, sunzai ruoko rwenyu rworudyi. Muti ini Bonias Mlesi. Ini Bonias Mlesi. Ndokumhanza taura chokwadi. Ndataura chokwadi. Chokwadi chokwadi pasina nhema. Chokwadi chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Chipinda zvimubvunzo zvamabvunza. Yo ID number yedu. ID number. 15 1227 49 V15 4 7 7 7 140. Chitsanangurai ndau yakakubvunzai. Ndinomuziva mukosha, ndinomuziva. Handisati ndamuziva. Ndisati. Makore kwe. Handakunzwa. Yes. Makore kwe. 44. Asi chamukuziva chokuti mwana wenyu ari kugara na Ndochandoziva. Ari kugara na uyo unonzi Mugabe. Zita rakandizoziva asi ndoziva kuti ane wari kugara naye. Saka mambopiwawo chii? Handina chandatawana. Samuna. Eh. Chokwadi utaure hapana chatichaenda natezvera vagara pabhenji vakuda pfuma yavo. Hanzi mamuchiti kudii? Vakuda pfuma yavo tati mamuti Unovapa rini? Unovapa rini? kwete kutogadzirisa tosvika kana 2030 togadzirisa. Hatisi kuti vatsvaga pamwedzi. Shamwari zvinoita dare rine pa 21 days, 3 weeks, tsvaga pfuma yababa. Yatenda vanotangoya chirongwa chiita Zvazvinoita wambonzwa muchuchisi aitaura ataura kuti wakaendesawo zvinoonekwa natezvaro wambounza kuda kuti vavhara chigondo chechi handiti ikuita fana tambobviswa pichana kuti chiinazvo. Sei. Alright. Watunonzani? Bridget. Sangama. Ini ndinomusikanzwa mufunge zvenyu. Musikanzwa yakawandisa. Pandiri musikanzwa yakawandisa ndinotoedza kukupa haa dziva racho hariperi. Baba mutupa wechi. Iye. Mhuri yenyu yechimanikira nyamusero. Asi mhuri yenyu rasero. Zvakanaka, zvakanaka, ndazvinzwa masiwani. Chiti pamusoro mishina. Uyu ndiye mukosha wemunhu. Chitiwo uyu mutupa wake chii? Chiti mfakozi, chiti mfakozi. Aiwaka, aiwaka. Unombero. Aritunde mfakozi ava ndivacho. Aseru waimbonane yokuya aona atezvara iwe aona ati kuina ini pasi. Vatanga kuona nhasi. Usapeni ungazoti akudarikwa vanoda mari maningi. Ipasura. Apo ndapedza. Zvekuti une mari kana kuti haunayo. Amedza bondo ngadada nehuro yake. Baba VaBoniface, murau wedu muno unotsanangura uchiti kana muchinge mauya muchireva pfuma yenyu saizvozvi, munotsanangura zvese zvamuri kuda pamukwasha wenyu, mozvinyora pabepa, monofotokopa bepa iroro, oita mapepa matatu. Rimwe bepa moya motipawo isusu vedare, rimwe bepa topa mukwasha wenyu, rimwe mogara naro. Handiti ka? Zvonzi. Kufa hakuzikanwi. Munogona kuita tsaona nemotokari imi nemwana wenyu wamauya naye moparara mose. Kuti pazozikanwa kuti makanga muchida pfuma yemunoku yakawanda zvakadini, hapasisina inzira mwanzwa wokuteveredza. Saka toda chinhu chiri traceable, chinokwanisa kutevereka kuti zvinodiwa ndezvizvi. Saka mukwasha wenyu tamutaurira pano kuti makati imi muri kuda mombe mbiri dzedanga, ndizvozvo? Right? Mukati muri kuda mombe imwe chete yehumai, ndizvozvo? Right? Mukati muri kuda rusango rwenyu runoita 2500 emadhora ekuAmerica, ndizvozvo? Ndizvozvo. Hapana chimwe chamakanyora, ndizvozvo? Ndozvoga. Zvakanaka. Kureva kuti muri kutsanangura imimi muri kuti kana mukwasha wenyu akabvisa izvi ane kodzero izere yekuva mukwasha mumusha menyu, okuti kana chigadza mapiwa munogona kumupa, handiti? Ndizvozvo. Nokuti anenge ako. Ndizvozvo. Iwe vasivanda, asi wakaroorwa uri mumwe murume? Izvo murume akakuroora akaparara asati no uri mwana wangu, hanzvadzi yangu, yatete vangu, muzukuru wangu. Haikona kuva chimomo mumba. Mumba mune chimomo haurarike, nokuti ukangodai papiwa haugone kuchipumha nekuti chiri mubako. Ndozvakonzera uyu kuti azoti ndakazotsvaga kumwe nechikonzero chokuti kumba kwavo. Anonyepa ipapo, ndoparamba nekuti ini chaiyo. Asi zvamarika, ndakandangoziva kuti uri mwana wangu chete, saka ndati handimborega kusvipa mazuva aya, ndokuti asvipa chete, saka ndaasvipa. Mune chekutaura here baba? Ndinacho. Taurai tete. Takamirira kuzouya kwake mukwasha sekutaura kwaaita kuti achamuka. Chikumbiro chacho chekuti ruoko ruite rushoma because mafoni anogara ndichinzwa ndengoti ari kwawadi kuchipatara, aone kuti ari kwawadi kuchipatara, azokwazwa azoda ari kwawadi, azomoshonga anga akorwa nemvura. Saka kuti ndimufonere ndichibvunza kuti naizvo zvakadii, nechiri kufonerana ndobva zvarema. Saka ndikumukumbirisa kuti panguva iyoyo yakamirira kuti tizonyatsozivana, pekuti chagara takatarisana tichiudzana yeruoko hatisida kuita. Uyu wasekuru vangu vaMuzuka wechinambiwa mukando.